Zvarira muno pamba muimbako imba yenga yakutonhuwa ropa rodza kuti mwana yanozvara gore mwana. Ini nangu kune hanzvadzi yangu mutongo wake ngavagare zvake ikoko nokuti zvakangofanana. Kuuya kuno nokugara mujeri nokuuya kuno zvakangofanana. Saka agare zvake kupi ikoko nokuti kuno kudzatova mhandu dzake. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Svondo rakapera takakuigirai nyaya apo mapfupa emusikana kuti mudzimai anonzi Hezel akashaika kunzvimbo yekuNyabira akaenda kunofukunurwa. Vana baba munini vake namai nehama dzakauya kunzvimbo iri kunzi Kenani nevatenderi vanoteera madzibaba Ishmael, uko Hezel akanga akavigwa pasina hama dzake. Paingova nababa nemurume akanga akamurora nevamwe vatenderi vanonamata ikoko. Mai vake mushure mekunge vazoudzwa kunzi mwana akashaika, zvinhu zvakavatambudza, vakabatana vehukama vakakwanisa kuisa nyaya iyi kumapurisa. Izvo zvakazoita kuti mutumbi waHezel kana kuti mapfupa aHezel afukunurwe kubva paakanga akaradzikwa kunzvimbo yeNyabira. Nhasi uno tiri kuMadziva kwachikurune uko kwatauya kuzoradzika mapfupa aHezel. Vanhu vazhinji vauya kuzoonekana naHezel. Vanasekuru vake, madzibaba ake, vana mai, vana mbuya vese varipo. Pari kuradzwa kechipiri mwanasikana Hezel. Vatataura navo, tataura naSabu chikurune, vati izvi zvisati zvamboitika mudunhu ravo. Ndakatora pakuremerwa nazvo ndobva ndaona kuti nzvimbo ino kuno wakati panzvimbo ino vari vana ruvhudzi pano mhondoro inogara muno. Ndobva ndaenda ndotora nechombo wacho ndichikurukura naye kuti panoitwa sei sezvo hanyange ndakambosangana nedambudziko rakadai, saka tingaite sei muNyabara nekuti ndimuridzo nzvimbo ino wakati makachigara muno. Saka iye akapindura akati chikuru nepakanaka, ini handina idea ndingakuya kakwana zvotoita apo yanga iri Friday, zvotoita paSaturday kuseniseni chiita kuti tinomuka na6 tondoona kuno mhondoro iri kuonze Gondondo. Asi zvake hatidainze svikirori, toda kuti tinzwewo idea yake nekuti nzvimbo ino ndiyo munhu mukuru akakura akararama mumakore akati wandei anoziva zvaiitika kubva munguva dzehondo kusvika pari nhasi pese aikwanisa kutitungamirira. Saka vakazobvuma kuti mwana auya ake kuzoradzikwa kuno. Vakanditarira vakati sekuya munoita mwana wenyu mutini kana achinge auya munoenda naye kurinda rake, munomutora munomisa mumba panguva dzinoita 10 minutes to 15 minutes vanochema vachichema zvavo, mozotora mwana uye muenda naye kurinda akwanise kuti arare mumba nokuti anga akatochengetedzwa utano. Zvinokubatai sei kuziva kuti kune vanhu vari kuita zvakaitika pamwana, kuti mwana akangoshaika pasina vehukama, mwana achibva atoradzikwa? Apo ndikatora kubatikana zvikuru zvokuti kumwe vamwe vacho sevandigere navo mumasabhu ndakaedza kundopinda ndichifamba navo kuti ndiwane mazano yekuti ndingadai ndoita. Vakangotaya sezviri kuita vana vako ivo vakurudzira kuti vakwanise kutakura munhu adzokere kumusha. Ndikati ichokwadi nokudzinza kurangura vachikurune vacho handambonzwa baba vangu aitaura kuti tino mwana watikaviga akapararira kwakati kusango vese ndaona kuti aiwa ndakareba kupinda mazviri. Inini chakanga ndasvika nguva yekuparara ndichasangana nomutongo wokuti iwepo wakanga wakasara uizorega mwana achikudya umiki kusango waiti mwana wane. Saka ndikaona pano ndityisa rega ndipfudzewo mazano kune vakuru vanondikurirawo vaindichida kuona idea kuti nditi mafambiro zvakaita zveshuwa ndabva ndapiwa idea yekuita nemadhana ndiyati kufamba nayo kuradza kwatiri kuita. Vakangopedza apo kungoburitsawo mba tobva taenda navo tachengetedza mwana. Vanoparara vaenda zvavo, vanoutira amai pakurara pano kuti pavarerukire vanenge vachikwanisa. Asi ndinechikama hatina mumaka mutorwa tinechikama ngochititokwasikuruka sekutaura kwamaita kuti pahukama uye tikunzwa kuti mwana uyu senemi yake anotonzi chikurume, zvichireva kuti baba vaHezel mune hukama. Ndokama.
mune ukama, isu tisitati mune ukama, asi iye takanzwa kuti akauya kunozocheka ukama nini. Akanocheka ukama. Tichiona kuzara kwatikaitwa nababa waHezel. Hezel mwana womukoma wangu. Ende kukura kwaakaita ndakatomuendesa kuchikoro. Wachidzidza pamutumba aya. Kusvika apedza chikoro aende kubasa. Tiri mumaoko mamwe chete. Asi akazouya kuzooneka kuti mimi pachechi yandinayo haibvume kuti tiite zveukama kubva nhasi baba handisi hama yenyu kana mukandiona munongoti madzibaba musiya zvakadaro. Makanzwa sei? Ndakanzwa kuradzikana zvikuru. Nanhasi kana kuti zvipere asi kuziva kuti zvakabva nepano zviri mundinetsa. Mashoko amungade kutaura nekuti tinoziva kuti vakawanda vakateerera iye zvinezvi uye machechi ari kungonyuka akawanda. Mashoko amungade kupa echenjedzo semunhu mukuru. Apa ndinangokazvangu muchenjedzo kune vanonamata. Kudai mafambiro avanoita vachinamata ndavazive kuti kuna Mwari ari kuno zvese. Mwari ari kumadzinza, Mwari ari kuno vanonamata. Ivo ndavazive chechi yavanoenda nayo nzoti inosunungura murere, iyo chiko chinoita kuti zvese tise tikwanise kurarama. Tataura naSawira vati izvi zvakaitwa nababa vaHezel zvinhu zvinokatyamadza. Ndiri Sawira chaiye murume wangu ndiye anoviga vanhu kwaChikurune. Saka isu tarwadziwa nenyaya yemwana uyu, kuzongonzwa kunzi mwana akafa kuKenani. Zvakatora kutirwadza tichiudzwa. Nhasi ndopati kunzwa kunzi Sawira agadzirirai mwana uyu akafukunurwa ari kutouya. Saka ipapo tarwadziwa tichizvinzwa makuseni, tarwadziwa kusvika pokupedzesa kuti Siribhini afanira kusvika panzvimbo iyoyo yekutama musha kuenda kunorara mari mukati menzvimbo yemasango. Iko zvinezvi zvinhu zvese zvitese kuti tasuwa zvisingaite nezvakaita Siribhiniyo. Saka ini ndiri Sawira handina kufara nazvo nevamwe vese veMasawira hatisi kufara nezvakaita Siribhiniyo. Saka ndinongoti naizvozvo ndizvozvo mwana takunomuviga. Munonzwa sei kuti izvezvi makunyatsoviga mwana waSiribhini zvine chiremerera pane zvaangangoitwa kuti akavigwa kusina hama? Apa ndoti ndinofara nokuti mwana wauya mukati memusha akunovigwa zvine chiremera, zvine vanhu vakamuunganira pane kuKenani kwaakangovigwa asina kana munhu akanga aripo, ungofushirwa mwana sotofu ungofushira. Saka apa ndinofara nokuti mwana ari kuvigwa zvine chiremera uye akaunganirwa nevedzinza rake. Tinoziva kuti madzisawira ndimi munogezesa mitumbi, ndimi munogezesa mufi. Iko zvinoizvi mwana azouya amapfupa. Apa mwana uya amapfupa hatikwanisi kunge tichimugesa kana kutomuona, hapana kana body view tiri kuziva kuti mwana angova mapfupa. Saka tinongotenda kuti mapfupa atamapiwa panoti apararire musango kusina kana hama iriko. Apa izvozvo tinozvikuudza kuti tamuunganira mwana uyu tinomuviga. Tataura zvakare naTete, hanzvadzi yababa vaHezel. Ini ndonzi Elisa Chikurune. Ashayo uyu mwana wanzvadzi yangu. Mukoma wangu uyu akangobva asina kuoneka pano. Ende akauya akati tisusu chechedu hatina ukama nemi. Akacheka ukama, akaunganidza vanhu mumba. Akatenga madrinks nechingwa akati ndauda kutocheka ukama. Ndokubva acheka ukama ndokuenda. Abva adzoka tikati komusha inge madzoka wani vadzingidzwa kuHarare ndokuya mumusha munomu. Kanzi aiwa musiye zvenyu akadaro. Vakomana funga vakatsikitidza kuti tige timbondotara naye vana vasingaende kuchikoro. Vana hapana vaingogara munomu chete, vaigara pano pamba. Tikandomboti tiende kupolisi patangonoti zvinezvi tingoshaya basa ige tingosiyana nazvo. Asi tazoona kuti munhu uye abva pano, ndofunga ndino kutanga ndakasvika panapa atama. Ndokutaisa dzimba dzese dzakutopera kuti sekupazwa. Ndokutsvaga munhu ndokuya panapa kugara. Saka nokuenda kwaakazoita hapana iziva kuti akaenda kunzvimbo ipi, taingoti anzi aenda kupurazi aenda kupurazi. Naima aenda kupi aenda kupurazi akuenda kupurazi. Dzamara nhasi noti akunzwa kuti mwana atoine mwaka kubva Okutobha mwana ashaya. Ndokuviga ikoko amai hapana. Hama dzemurume hapana. Saka takatoona kuti vakomana vakanga vazofunga plana yokuti vaende kupi kuende ikoko. Ndofunga ndo vakatobvondura zvakawanda kuti zvinhu zvizooneka kuti ndo kwaari ende kwatofa vanhu vakawanda. Saka mwana uyu kufa kwaakaita taive nehomwe kokubvunza kuti afa nei
chii chamukanganisa asi takaivetoti vavarire dengere kuti ndofunga inhumbu nokuti vana vazvara aitipa gore mwana vaizvarira munomu pamba muimbako imba yenga yakutonhuwa ropa rodza kuti mwana yanozvara gore mwana. Saka apa zvatoona kuti zvaramba nokuti ropa rieri harichakwanisa kupusha futi chi mumwe mwana nokuti havasi kuenda kuchipatara. Saka patakazongonzwa nyaya iyi ndopatakazoti vakomana vakati ngatichiendei kuchechiko tondoona mukoma wedu kuti siribhiniyo waviga sei mwana wedu tisingazivi. Pavakazoenda vakomana ava mauya navava vanhu vanga vakashinga ende totoziva kuti tine dzinza zviri mavari ende ratovapusha kuti hatina mwana anofa ane mwana mudumbu, hatina mwana anovigwa kurutivi nokuti dzinza redu riri munomu, tiri pafemiri, hatina mutorwa mubhuku redu. Saka takatoona kuti zvamaita vakomana izvozvo mapushwa nevakafa kana iye abvunzwa kune madzitateguru edu kuti kweyo uri kuenda kupi, iwe usina chi, une mumwe mwana uye usina ukama naye mupi mudumbu, saka ufanira kuvigwa une chimwe chinhu mudumbu. Saka izvozvo ndozvativavarira kuti vakomana vasvike pari zvino nhasi kuti mwana uye abviswa, nhasi mutumbi tiri kuradzika. Munonzwa sei mimi kuti nhasi mutumbi wauya kuzoradzikwa kumusha? Inini ndiri kunzwa kufara nokuti vakomana havana kutarisa zvanhasi, vataisa zvamangwana nokuti padzinza kuchozofawo vamwe vaine nhumbu nemwana wakewo saizvozvo. Saka vagona kuchenesa dzinza redu kuti risafe, vamwe vachateera kumashure vasafe nemimba kana nemwana mudumbu, vagona kusunuka mwana agoenda pake wega. Saka ini ndiri kunzwa kufara, ndiri kunzwa kurwadziwa zvakare nokuti zvinhu zvatibata, mwana afa muchechi isingaende kuchikoro, chechi isingaendese kupi kubasa, isingaendese vana kuchikoro, zvinhu zvinotirwadza. Dai akaenda kukliniki, dai akabatsirwa, mvura madhiripi zvasaita sei ainge agamwa. Asi pari zvino ndiri kufara nokuti zvinhu zvaita sei zvauya mumusha, adzoka mwana aramba kuvigwa kupi kudzinza risi rake. Zviri kureva here kuti postmortem, muri kuziva kuti postmortem yakabuda ichiti Hezel akafa nei? Pari zvino hatisati tanzwa kuti postmortem yataura kuti kudii. Tiri vanhu vokuti tiri kunzwa chete kunzwa nevanhu vakanga vachienda iko kuti ndo zvakaitika, asi postmortem hatisati tainzwa correct answer kuti vati kudii. Titi hanzvadzi yababa avo vativo hanzvadzi yavo zvaakaita, ivo havana kana shungu naye kana akagara hake ikoko. Ini nangu kune hanzvadzi yangu, mutongo wake ngaagare zvake ikoko nokuti zvakangofanana. Kuuya kuno nokugara mujeri nokuuya kuno zvakangofanana. Saka agaagare zvake kupi ikoko nokuti kuno kudzatoo mhandu dzake. Taita izviso tatoo mhandu dzake. Isusu chaita tikasangana naye makadiko bhutanza, aiwa ndisi bhudhi venyu, makadiko vhuramai, aiwa ndisi vhuramai. Saka zvinhu zvokuti isusu zvaitotibata kuti hanzvadzi yedu yatakakura nayo, wataitoti muupenyu asimuka, muupenyu mwana baba womwana uyu vanga vasimuka. Haisi nyoro kuendeswa kuSouth Africa kukosi, achibva irova yese kuvharikemu, anditi adzoka pane pabvapuhwa mari, apuhwa motikari, kubasa kwake tati ndiye abuda, akatanga kuvakira vadiki vese, akatanga kuvakirwa, uye atanga kuvakawo. Takati aiwa mukoma wedu aenda ari muchena arimpo, nhasi unotozoti anzi chechi yapinda gwa kana mari yacho handide tu, handigare muno vabereki vangu, handivade vabereki vangu kana hama yake varipo, baba wake ndo vakashaya. Asi zvese izvo zvaakaita sei akazviramba, akati handina hanzvadzi, handina mukoma, handina munin'ina. Saka zvinhu zvaitibata paari, aiwa kwaari ikoko ngaagare zvake, ndokwakatokodzena, ndokuKenani kwaaitaura kuti ndakuenda kugara kuKenani, ngaagare ikoko, vana vanoenda kuchikoro. Ndo zvatiri kutovavarira kuti vana vaende kuchikoro. Iye akaenda kuchikoro akapedza form 4 yake akapasa 6 subjects, mukadzi akapasa 6 subjects. Ko nhasi vana uri kutadza nekuendesa kuchikoro, pamwe pane umwanga chabudiriro kudarika iwewe, achatichengetawo kana isana tete vacho. Ini ndiri hanzvadzi yaSiribhiniyo. Asiribhiniyo ini ndakuti kwaakugara ikoko dai atongogara ariko ikoko asati kuuya kuno, nokuti apa takutotya kuti vana vedu nemuroora havisosiri safe, nekuti takutotya kuti nevanhu vavo ivavo vakauya kuno vanogona kuuraya vana avo, nokuti zvavari vanhu vacho vakutotyisa, takutovatya nokuti paanenge arika anogona kuunzirwa vamwe vanhu akasungwa kana kumesa akaurayiwa. Saka takutotyisa muroora kana kutuya kuno kumusha ngaatuya zvakagare kunoti agara mutaundi anourayiwa, nokuti chechi yaSiribhiniyo haisi safe. Makaberekwa muri vangani mimi mumba nehanzvadzi yenyu? Nahanzvadzi yangu takabatana kuna nababa, baba vangu nababa vake mukoma nemunin'ina. Ini ndiri ana amai vangu, iye ana amai vake. Saka tiri dzinza rimwe chete. Saka akati handisisiri dzinza nemi nenhau yekuchechi kwaakanamata.
Munonzwa sei mimi nekuuya kwaita muzukuru wenyu nhasi kuya kuzovigwa kumusha? Aiwa, ini nanzvadzi muzukuru wangu ndafara zvisingaiti, ndanyatsoti dzinze rida riparare. Ndosaka taona mwana aita sei asvike, ndichafara zvisingaiti. Hatidi kuti dzinze redu riparare kusango. Tataura zvakare nanasekuru vaHezel, hanzvadzi dzamai vake, avo vati zvinorwadza nekuti pamusha apa patasvika wanga uri musha waiyevedza, paive neupfumi. Vataura vakati chinamato chakadai hazvina zvachinoreva. So Hezel muzukuru aitopinda mumba mangu achiita zvaanoda, ende pana pamusha panapa ndakapauya kasingaperi mushure mekunge hanzvadzi yangu yarohwa. Ndinotopaziya chimiro chaive pano. Kana muchiri munoziva chimiro chaive pano, mukuedza kutaura chimiro chaivepo hachisiricho chavepo izvozvi. Zvinotonzwisa tsitsi, unotonzwa vana vada kuchema ukazviongorora. Panapa muri vaive nezvinhu zvavo, vaive nemombe, vaive nedanga raivepo pasera, panotogona kutadzawo paona hedu. Iri raive damba rembudzi rarirapa, ndokuti vaive nembudzi dzaisvika kana kuma30-40. Huku dzaive panapa, waitokamira panapa, I think at one point dzakambosvika zvokuma200 dzechibhoyi. Saka vanhu vaizvishandira nemaoko avo. Dai kunzi kutenderera, pane imwe nzvimbo yandakambosvika panapa imwe nguva, vakarima mbambaira dzaityisa. Saka imhuri yanga isingatyirwe yekuti waiti unoityira pane kurarama kwayo. Vanhu vaizvishandira, vaine mhuri yavo zvainakidza. Zvinhu izvi zvapedzwa nei? Kubvira munguva yavataura nyaya yavo yekuenda Kenani, zvinhu zvavo zvakatanga kudzikira. Mombe dzimwe dzakatengeswa, dzimwe dzikazonzi hanzi nezvirwere chakauya zvacho chikaparadza mombe, asi zvizhinji zvacho zvakanga zvakuenda kurwendo rwavo rweKenani. Munonzwa sei imimi kana takatarisa kuti iko zvino izvi vanhu vazhinji vanenge vachienda kuchechi tikuda kurerutsirwa matambudziko kana kuti toda kuzoenda kudenga, asi zvinhu zvakadai so izvi zvoitika kuvanhu? Sekuda kwanaita pekutanga kuti zvinorwadza kuti vazhinji vari kutera ishima tingavape mhosva, asi vanenge vakatoputirwa. Kazhinji kacho ndiri kuona kuti kusada kwavo, asi nekuda kuti vapinda muchitendero zvakanyanya, mukati memwoyo wavo vapinda muchitendero zvakanyanya. Dai iri gwara raMwari ravapinda, aiwa taiti denga vapinda, asi nekuda kwekuti nzira yavalidwa nayo yacho yakashata, ivo havazvioni nekuti mwoyo mavo vari kuti ndokunamata kwacho. Asi ndine urombo, dai Mwari avaitira zvakanaka, vazhinji vavhurika. Nekuda kwenyaya iyi ndinovimba vazhinji vavhurika, nekuti rwendo rwavakuendeswa ngatarisai pamusha panapa zvapaa pakaita nezvapayo, hatingati rwendo rwakanaka rwavari kuenda. Dai rwakanaka pano pakadai pachakanakawo, chakanaka chinoonekwa nemabasa acho. Sekuru, tiri kuona kuti nhasi uno mauya kuzoradzika zvakare kechipiri muzukuru wenyu. Pamakanzwa imimi zvichinzi Hezel akashayika, asi musina kutumirwa shoko rekuti muendewo. Tinoziva kuti pachivanhu vedu munhu akashayika tinoenda toita mazuva tichibatana maoko tichinyaradzana tozoviga munhu. Muchinzwa imimi kuti akatofa akatovigwa? Ya kwandiri Hezel ndisekuru, at the same time ndiramai. Saka seni semubereki ndotorwadzirwa zvingaite kuti mwana ndozonzwa nevanhu kuti mwana akashayika, asina mai vacho ndiripo, ndisinopo last respect kune mwana wangu wandakazvara. Chinhu zvinorwadza, even imimi semubereki munorwadzirwa nazvo. But ndinoda kutenda kune vese vakatibatsira kubva musi wekutanga kusvika muzuva ranhasi patasvika kuno kuMadziva kwachikuruni. Ndinoda kutenda zvakanyanyisa. Enge mukatasa picha ripamba panapa mukutoonawo mega kuti hapana kumira zvakanaka. Tambinge tana nanababa mumusha macho machikuruni vakati pamba panapa takazotsvaga mumwe munhu asiri kwachikuruni kuti dai aikwanisa kuuya kuzongogara akewo panapa auchengeta akewo pamba zvisina mubhadharo, zvongochengetawo pamba. Ndasema mazosvikawo makaona pane zvigure zvinganangana zvechibage zviripo, asi semubereki zvinorwadza. Mashoko apa muda kutaura zvida kunoita zvemutemo, nekuti tiri kuona vamwe vatataura navo vati pamwe dai mwana akanga akaendeswa kuchipatara zvimwe airarama, asi nokuda kwekuti mutemo wonchecho waiti munhu aende kuchipatara. Ya isu sevanhu tinoona zvakawanda, tine mafungiro akawanda, asi
tisingaziwe kuti Mwari pamwe maybe ndokwanga kuri kutaura kwawo kuti munhu mafiro aizoita, asi yaive shuwe kuti munhu daenda kuchipatara taenda kumuonawo achirwara kana kuri kunzwa kuti iye chii chikumurwadzawo taikwanisa kuti sei kumubetsera semubereki. Machiremba achionawo ozotaura machiremba kuti takomana takundikana, nguva yaMwari yaita sei yakwana. But nepostmortem zvayakataurawo tinongotendawo kuti ndo zvakaita sei zvakauraya muzukuru wangu. Postmortem yakati kudii? Postmortem anzotaita iri kunzi akafa aive nepamwiri, saka akafa nepamwiri aitira paida kuzvara. Mashoko amuda kutaura sekuru? Mashoko makuru atingataure sekutaura kwaita pamini, tinoda kutenda zvikuru especially kune hurumende yedu vatibatsira kuti zvishuwo zvemwoyo wedu zvizadzikiswe. Hakuna chinhu chinorwadza sekurarama muine mumwe wenyu arasika pakati penyu musingazive kuti arasika azoiswa papi. Nokuda kwekuti tangomutorawo mutumbi wake touchengetedza muchivanhu chedu sevanhu zvine hunhu zvine dignity, ndo zvatatichida chete. Mwana ngaachengetedzwe, because ukaongorora maitiro avari kuita kunzvimbo yavo yanoti Kenani hakusi kuchengeta vanhu kwavanga vachiita. Vari kurasa vanhu semhuka. Munhu haasi mhuka. Chada kuti vadzidze vanhu vari ikoko, munhu haasi mhuka. Hezel ukatarisa zvaitika paari ngavadzidze. Haasi mupenyu arwa apa, mweya waMwari warwisa apa. Dai ari mupenyu arwa apa anga asingakurire vanhu vaine zvavakaita. They are so aggressive. Sekutaurwa kwese kwazvinoitwa. Asi nokuda kwekuti mupenyu haakunde mweya waMwari. NdiMwari arwira uyu. Mwari haafari nekurasika kweropa zvisina kutsarukana. Saka ndinoda kungotenda zvangu kune hurumende yedu nekubatsira kwayaita nemapurisa edu, tinovatenda zvikuru. Mwari vaite zvakanaka kune vese vasara mukati menzvimbo iyi vakaputirwa. Ndamato mukuru ndewekuti dai Mwari avazarurira vafunzunurwa mukati mekuputirwa. Ndo zvikuru zvatoda kutaura. Then nechimwewo chandingoda kungoti ndirambe ndakakumbira kuhurumende yedu ruchengetedzo kuna hanzvadzi yedu. Chinhu chakaoma kuti munhu anofumura cult, kana kuti chinhu chakaoma kuti munhu anofumura mhiko dzakaitwa dziya. Kazhinji haubudemo sekutaurwa kwazvinoitwa, unotofa. Ndinoda unonojoinisa neinotaurwa yaprofesa kuti akanga akuda kubudamo yaprofesa Muwati. Saka mukubudamo hatiziye zvakazoitika, but panotaurwa kunzi panenge pane zvakashata zvakazoitika. Saka kubuda kwakaita hanzvadzi yangu, ndoda kungotenda Mwari kuti akasvika ari mupenyu achitizako. Ndochikumbira hurumende dai varamba vakatisawo ziso paari achengetedzwa, pasaite zvinosikomukanganisa zvine chekuita nevanhu vanomurwisa. Tataura nagogo mai vemwanakomana akasvikovaoneka akati kunyange ndikafa indinovigwa nemapostori. Avo vati zvinhu zvinorwadza kuti munhu mwana wavo wakabereka ozokuramba. Vantu ivo vanoenda kuchechi, havasati vambonzwa chechi inoti munhu arambe mubereki. Kunyange zvakabhoita kana mubhaibheri kana kwakabviwa nevakabva asati ambonzwa stori yakadai kuti munhu anoramba amene baba. Senda zvinhu tanga weipapa kuti chechi rudzi yakabva papi. Baba munini, tinoona nhasi uno mauya kuzoradzika Hezel. Muri kunzwa sei imimi kuti zvinhu zvamakanga muchichemera kubva pamakaziva kuti mwana akavigwa pasina veukama nhasi uno zvazadziswa? Zvinhu zvinofadza mushure mekunge tambochema, but naizvozvo tinongotenda kuti seukama taisa musoro pamwe, takagona kuviga mwana mune zvakanaka pasina mhirizhonga, zvinhu zvichifamba mune zvakanaka. Ko mukoma wenyu imimi baba vaHezel vanga vasina here chishuwo chekuti vanga vari pano, pane chavatadzisa here kuti vauye kuzoradzika mwana kumusha? Mukomana uyu haana chaamutadzisa kuti auye, but burikidza nekuti semunhu ari muusungu hataigona kuti timukumbire kuti tinokumbira kuti tinoviga naye, nekuti kana patikafukunura chaipo iye wacho aitoramba kana kuya kunoona patikaviga mwana akatoti ini kana ndakatoviga ndakapedza. Saka kuti tiri kuwana simba rekuti mukoma rega tikumbire tigone kumupiwa kuti anoona patikunoradza mwana kumusha, iye achiti kana kumusha kwacho handichada kutsika. Saka zvinhu zvakatiremera chaizvo izvozvo. Tiri kuona isusu kuti sana baba
vaHezel makarwa mumire kuti nasuno reHezel auye kuzoradzikwa kumusha. Tanzwa kuti mbuya mai venyu varipo. Vazvitoro sei kuti nasuno mwana auya asi auya amapfupa? Zvinorwadza burikidza nekuti nguva yavakaparadzana mwana aiva musvingo, mwana akasimba, asi nasuno vatambira mapfupa. Saka ndinoimba kuti mwoyo wavo zveshuwa unogadzikana munhu ari kunetsekana naizvozvo. Hatizivi kuti hedu kuti Mwari anotonga sei kuti dai vagadzikana mwoyo vangozvitambira nekuti ndo zvitoripo ipapo. Kana isi tese hakusi kugona kwedu, but burikidza naMwari ndiye anotipa simba kuti tigone kuita maitiro ataita kusvika patiri nhasi. Handinyore kuti vana vatakaparadzana navo zveshuwa vari vana vasvino, but nhasi kana even isusu tangotambirwa ari mapfupa. Tinoona isusu kuti sekutaura kwamaita mukoma wenyu hongu ari muusungwa, asungirwa nyaya yekuti mwana akavigwa pasina matsamba emapurisa. Asiwo tiri kuona pane vatambotara navo vativo vanhu ava vanotange vakasungwa mupfungwa, havana zvavari kuzvifungira. Uye kuti zvoni mukoma wenyu musha wake wakanga uri musha unoyevedza, asi nhasi unowu waakutonzwisa tsitsi. Zveshuwa ichokwadi, but isu hatina chatichagona kuita nekuti tichitaura naye isusu takagona kuti timbowana mukana kuti titaure naye panguva yaifukunurwa mwana. Asi munhu akaramba akangoshinga kuti zvandakataura izvozvo handisi kudzoka kumashure. Saka zvakatipedza simba kusvika pari manje kuti hatina chekugona kutaura. Zveshuwa musha wake maona, musha waiyevedza chose. Mushure mekunge nguva yacho aiva aripo, munongozakana pamusha pasisa anogara, musha unosakara. Hatina chatingagona kunyanyoita nekuti tangotambira zviripo ipapo, nekuti akangosiyiwa zvakadaro, namanje murongoona musha wapazika. Hatina chatinogona kuita pazviri. Iko zvino izvi tinoona kune vana vakasiyiwa uye pana mai guru. Ndezvipi mimi zvamuchaita sana baba vasara kuvana vari kunze zvichida vachiri nezera rekuti vaende kuchikoro? Mamiriro apakaita ndeyekuti mukoma semunhu akanga auraya kerere vana vake wega, but kana uzvara mwana una kuzvara mwana uchiti ndewako chete. Semhuri wirirano yedu iri pakuti totogara pasi toonesana kuti tingapinde pachikamu chipi chinoita kuti vana vaende kuzvikoro. Zvanga zvakanyanyomirira vanhu, takaona kuti kufukunurwa kwakaita Hezel akaendeswa kuchipatara kuti anoitwa postmortem. Postmortem yakaitwa here uye yakati kudii? Postmortem yakaitwa zveshuwa. Postmortem yaitwa chiremba achititaurira vanoona nezvazvo. Vakati dambudziko rakaitika pa rinoenderana nekuzvara kwemadzimai, seidha akabva pamuviri kana kuti akatozvara mwana, nekuti burikidza nezvo akanga akapakwa cotton. Saka ndozve zvakataura chiremba achitizisa mamiriro azvanga zvakaita panguva yacho. Zvinokunyaradzai. Now that my results abuda, ndaapi matanho amuchatora imimi nekuti tiri kuona kuti pamwe dai akanga akaenda kuchipatara zvichida upenyu hwakachengetedzeka? Ichokwadi. Isu semhuri maonero nemafungiro angu, hongu ndiri baba asi ndine vakuru kumberi kwangu, ndinoimba kuti pachagarwa pasi vanhu voonesana kuti what's the way forward kuti tinge tichibuda neresult yakanaka. Burikidza munhu wese wamuri kuona panapa ari kurwadziwa nesituation, but ina handigona kuti ndireve kuti tichadai, asi kumberi kwangu kune vakuru varivo vanowana baba vedu. Tichagara pasi tokura nzira kuti tione kuti tinosvika papine nyaya yacho. Toda kuramba tichikutendai rutsigiro rwamunotipa vese vatariri veDestiny TV. Kune vasati vatasubscribe chishuwo chedu kuti mute subscribe kuti mhuri yedu irambe ichingokura. Tiri kuona kuti iri kukura. Toda kutendai nemacomments amunotipa, tinoverenga. Toda kuti muzive kuti tinotenda chaizvo nerutsigiro rwamunotipa, kunyange mukati mhoresa tikazokatadza kukuti makadi, asi pano muzive kuti vashandi vese vekuDestiny TV tinodada nerutsigiro rwamunotipa. Zita rangu ndonzi Stella Musha, musakangana kuita subscribe.